Tokuchikanzai zvakare vana vaMwari kuchirongwa chedu chemazuva ose kunai pastor. Nhasi ndofunga kuti kupendera nyaya yatakatanga 4 days ago yanga ine mubvunzo waitiwo kunai pastor. Kanyanga kaduku kari pana Daniel 8 verse 8 to 9 kaimirirei. Vanga vachiteera the series yatakaita for the past 4 days. Tine hwaro hwatakateya hunosanganisira even zviga zvekududzira nazvo chiprofita chemhando yakaita sebhuku raDaniel nebhuku razvakazarurwa. Tikazorondawo zvakare kuti kanyanga kacho karutorwa pana Daniel 8 kakambotangira kupi. Inotanga kupiwa riri gondogwe, kukazouya mbudzi yanga ine nyanga imwe chete, nyanga yacho ikazodimbuka, pakazouya dzimwe nyanga 4 dzakamira panzvimbo padzo, pakazouya kamwe kanyanga kaduku kakabva nechekumavirira kakauya kakatanga kuita zvakakaita. And those are the characteristics dzatakapedzisira kutarisa zuva ratapedzisira kuita chirongwa chino. Sanhasi tirakuendera mberi nekutaridza zvakare kuti hapazi bedzi pana Daniel 8 pakataurwa nenyaya yakanyanga kaduku. Even mukaenda pana Daniel 7, God also spoke about this same power, which is the little horn power. And takabudiswa pachena kuti nyanga idzi nemhuka idzi zvaimirira madzimambo kana kuti umambo hwaizotonga panyika kusvika pakupera kwenyika kana kuti kusvika kumagumo enyika, kubva panguva yaDaniel kusvika kumagumo enyika. Saka ndada kuverenga pana paDaniel 7 verse 17 inotiyo, those great beasts which are four kings which arise out of the earth. Saka Daniel akatorota mhuka ina yekutanga nzengekaita seshumba ichiteerwa nebere, ichiteerwa nembada, ichiteerwa nerimwe zimhuka raityisa raiva nenyanga 10 mumusoro maro. Saka akuudzwa iye kuti mhuka ina dzawarota idzi dzinomirira 4 kings which will arise out of the earth. So a beast represents a king and his kingdom. Sekuona kwatakaita pachapter 8 kuti mhuka yegondogwe yaimirira umambo weMedo Persia, mhuka yembudzi yaimirira umambo weGreece, nyanga 4 dzaimirira madzimambo 4 akazobuda mushure mekufa kwaAlexander the first king of Greece. Sandozvitorwa panapa. Then ngirozi inoenda pamberi ichitaura verse 19. Daniel anoti, then I wanted to know the truth about the fourth beast. Pamhuka 4 ndakaona ndaida kuziva chokwadi about the fourth beast, which was different from all the others, exceedingly dreadful, its teeth of iron, nails of bronze, which devoured, broke in pieces and trembled the residue with its feet, and the 10 horns that were on its head, and the other horn which came up, before which 3 fell, namely that horn which had eyes and a mouth which spoke pompous words, whose appearance was greater than his fellows. Saka Daniel akuti paakaudzwa kuti mhuka ina dzinomirira madzimambo mana achabuda panyika, akati ndakakumbira zvekutsanangurwa the fourth beast raiva nenyanga 10 raityisa, ranga rakasiyana nedzimwe mhuka dzakaritangira, pane uyewo zvakare kanyanga kaduku kakazomera pa10 idzodzo kakadzura dzimwe 3 kaiva nemaziso seemunhu, kakashama muromo wako kachitaura mashoko makuru ekuzvitutumadza. Ndakada kuziva more about that small horns. Therefore he said, the fourth beast, verse 23, shall be a fourth kingdom on earth, which shall be different from all the other kingdoms, and shall devour the whole earth, trample it, and break it in pieces. The 10 horns are 10 kings, who shall arise from this kingdom, and another shall arise after them. He shall be different from the first ones, and he shall subdue 3 kings. He shall speak pompous words against the Most High God. He shall persecute the saints of the Most High, and he shall intend to change the times and the law. Then the saints shall be given to his hand for a time, times, and half a time. Saka akabva atsanangurwa kuti zimuka rechina rauri kutaura iri ndo umambo hwechina huchabuda panyika. Saka namuchiteera according to the series madzidziro atakaita, the first kingdom was Babylon. Babylon ndiyo yakateerwa neMedo Persia. Takatsanangura on day number 2 on this series. Vakamisa out, please just go back and search on series day number 2. Babylon followed by Babylon yakatonga from 605 BC to 539 BC. Ichibva yatorwa ushe neMedo Persia 539 BC to 331 BC. Munozviona pana Daniel chapter 5 ndo pakaparadzwa umambo weBabylon naDarius the Medo-Persian. Then in 331 BC, Alexander the Great, the king of Greece, also defeated the Medo-Persian Empire, and he ruled, but akafa at a very young age, and his 4 generals, Cassander, Ptolemy, Lysimachus, na Seleucus, ndo vakadividerana the kingdom of Greece, makaenda ku east, ku west, ku north, ku south. And then after that, there came a power which came from the west, which was the kingdom of Rome. It was the Roman Empire which destroyed the kingdom of Greece, or defeated the kingdom of Greece rather, in 168 BC. And the Roman Empire ruled from 168 BC until 476 AD, because even time yakazvarwa Jesu Christo, it was the Roman Empire which was ruling, and it was coming from the western side.
And it is out of that western kingdom of Rome that the little horn emanated. Takazvisa pachena, the little horn did not come from amongst the four horns of Greece, because the little horn is not coming from Greece, it's coming from the west. And since it is coming from the west, the only power which defeated the Grecian empire was the Roman power. So the little horn power is a power which comes from Rome. Those zvakakosha zvatofana kuti tizive so far. Ndabva taonzwa kuti this little horn power taakuwedzerwa ma characteristics, and the little horn power had eyes like a man. Eyes muchiverenga kuna 1 Samuel zvaireva njere. Saka kana munhu achinzi ane njere asi dzemunhu, kureva kuti whatever the little horn says, it is not using the wisdom that comes from God, it is using human wisdom. It reasons out of human wisdom, not basing on scripture or the word of God. Number 2, and it had a mouth speaking great words against God. When the little horn speaks, this power which came out of the Roman Empire, when it speaks, it opposes God. It speaks words against God. So it's a religious power which fights against God. Not only that, and it persecutes the saints. It's a religious power which fights against the saints of God. In Revelation chapter 14 verse 12, the Bible says, here is the patience of the saints. Here are those who keep the commandments of God and have the testimony of Jesus. So the saints are people who are known by two things. They keep the commandments of God and they believe that salvation comes through Jesus Christ. So vese vasingatendi izvozvo, they are not numbered amongst the saints. Masaints anotenda kuti tinoponeswa nekutenda muna Jesu Kristu. Kana taponeswa muna Jesu Kristu, tinoteerera mirayiro yake. And you know kuti a lot of people in the world today no longer believe kuti mirayiro yaMwari inofana kuteererwa. Vakuti tinongoda Jesu Kristu chete asi hatidi mutemo wake. So they are not saints. So this little horn power does not care about people who don't keep the commandments of God. It only cares about those who believe in Christ and keep his commandments, and it fights those people. And hence the little horn also changed the time and law of God. Kanorwisa mutemo waMwari, ndokusaka kachirwisa vanoda kuchengeta mutemo waMwari. And hence it was given for a time, times and half a time, which is 3.5 times. Muchiri kurangarira day number 1, takataura zviga zvekududzira apocalyptic prophecy. Takati isusu time iri mu apocalyptic prophecy, it's not literal. So when it says 3.5 years, it's not literal 3.5 years. You use the key, a day stands for a year. And 3.5 years is good 1,260 days. So the little horn power, this power, which comes from Rome, which fights against God, which persecutes the saints of God, which changes the law of God, it is a power which will rule on this earth for 1,260 years. So mukaverenga nhoroondo inesa pachena kuti when the Roman Empire crumbled in 476 AD, another religious power came out of Rome, which is the power of the papacy. Umambo hwechipapa hwakasimuka hukazviestablisha. By 538 AD, the papacy had taken control over all the powers, both religiously and politically. And it was the Bishop of Rome who was calling shots and who was reigning on earth, both politically and religiously. And it was the Bishop of Rome who then introduced a lot of false teachings. It was the Bishop of Rome who then banned people from reading the Bible. It was the Bishop of Rome who then changed the Sabbath from the 7th day to Sunday, the first day of the week. It was the Bishop of Rome who then taught people in the world that the dead are not dead. They can actually pray to the saints so that their sins could be forgiven. It was the Bishop of Rome who introduced the veneration of Mary, the mother of Jesus, because so a lot of false teachings came up, and it was the Bishop of Rome who then also taught people that he was now the vicar of Christ, he was now the representative of Christ here on earth, and anyone under you must come through the Bishop of Rome because he had become the priest, and therefore they had usurped the place of Christ and uplifted a human being in the place of Christ. That's why PANA chapter 8 Daniel, the little horn will take away the daily, it will take away the daily ministry of Christ in heaven and place it on the Pope or on the Bishop of Rome. So the little horn, in summary, is a power which comes from Rome. It's a power which fights God's truth. It's a power which introduces false doctrine because it fights against everything that is God. It is a power which persecutes those that would want to worship God in spirit and in truth. Muchidimbu ndikati ndo zvatingataure about the little horn. Kana paine vane mibvunzo inoda kuenderera mberi, sunungukai kutumira mibvunzo iyoyo. Tinoramba tichiitarisa. Mwari atibatsire. Amen.